haisi mimba ere mimba ipi asi vamnini vakazviita tatouya vakuzoduzondisoaa aiwa atokuitira planisha baba uri kuona kanaka kana kupedza dumbu rako in 14 days in just 14 days dumbu rako rinenge rapera ndikukuudza wozoudzawo vamwe kuti aiwa kana muchida zvinhu zvinopedza dumbu rinopera una dumbiwe lesikana iri mimba azobvisa nhumbu chete and then toda kurongera kakombo kako kekuti iwo uri munhu asingabliche ukatsvuka kudhara uri yellow bone saka nda kupa kakombo kako kekuti unozora uchigezesa ndokupa kaoil ndokupa kasipu ndozongokuona uchiglowa chete nekunhuhwirira nekapefumu kako aka kana zvako zvaita udzowo mafanzi ako kuti ende munosapota amai rubeni saka ini ndikudzoka kuno after 2 weeks dumbu rako rinofanongera flat kana risina kuita flatika wotondikepechera pamita awana dembu Leopold Takawira na 5 pa 55 Avenue Mall. For more information, please call me on 0783 081 983. And distance is not a barrier. If you are out of the country, I also deliver. If you are in Harare, usingade workshop, I deliver for free. Unozode? Guys, sanzi dumbu rangu rinenge rapera in 14 days. Yes. Yes, sir. Thank you. Hi guys, how are you doing? That ndimbo clarify kwamuri because a lot of you are asking me kuti chipo konhasu waenda naye kulunch ndiani dedi vako tovaziva vakashaya aiwa paipai pandairwara paipai munhu airwara futi ari muchipatara. That was my father, mukoma wababa vangu. Inini baba vangu havana havo kubvira vambondidzidzisa kuti bamunini kana kuti baba mukuru. Bamukuru ndinovati baba, bamunini ndaingovati chi baba. Saka akashaya paipai mukoma baba vangu inini. Baba vangu inini vachiri still alive and kicking. Vandaposta nchidya navo avo ndivo baba vangu nyakutumbura chaiye chaiye. Vakashaya mukoma wavo, my father again. May he so continue to rest in peace. I hope mazvinzwisisa guys. I love you so much. Vanoda mafuta uyai mutenge, ndine ma products anonakisa, ndinanobvisa ma stretch marks, ndinanobvisa ma knuckles, ndinanobvisa ma polka dots. Vanoda kuonda ndine zvinoondesa, vanoda kusimba ndine zvinosimbisa, vanoda kuchena I'm the plug also. I'm located here in Harare, Kona Leopold Takawira N5. For more information, my phone number 0783081983. And also distance is not a barrier. Wherever you are, I deliver. If you're in Harare, usingade workshop ndokudeliverira pachena. Takaenda nawana dembombo chati prati ya woo. Guys, I'm so happy to tell you kuti mso 29 August I will be in Gweru Sports Club at Chloe Chihuta Foundation for Women Conference. I'll be there guys, inina Mai Ruben. So I'm saying tell a friend to tell a friend kuti mso 29 August chaka chaya kune vanoda kutionawo live isusu ana Mai Ruben, ana Madam Boss, ana Maloti, kuchange kune vaimbi vakasiyana siyana guys. So mso 29 August don't miss kugweru, tionane tite ma meet and greet katiri pamwe chete. So tenge ma tickets madzimai, haikona kusara, kuchange kuchidzidzwa zvakawanda uye zvakasiyana siyana. So inini Mai Ruben ndiri kuti to those vanoda kuma products angu futi I will bring them for you. So tell a friend to tell a friend kuti mso 29 August paGweru Sports Club chinenge chakachaya chakaherereka nawana dembombo chati prati yo woo. See you there.